chete. Watoimba watoita basa rako. Haleluya. Asi zvinoita manje. Wakaipa nokuti anenge achizoti payambo paJorodhani apa. Payambukwa nokuti avo vari kuenda kunyika yechipikirwa. Aona payambukwa kudaro hafari. Haleluya. Anoisa zvigumburo. Aisa zvigumburo izvozvo basa rauri kufanirwa kuti uite wayambuka. Nokuti pavangu vachiyambuka apa akanzi iwe Joshua, ndichakusanangura zvokuti ndicharatidza kuti ndinewe pakufamba kwauri kuita. Iwewo nhasi Mwari wari kuda kuti waratidze kuti wanewe pakufamba kwauri kuita. Haleluya. Wari kuda kuti waratidze kuti wanewe. Asi iwe pakuyambuka kwauchaita ukangoyambuka wosvika mhiri kwerwizi, wotarisa kurudyi, wotarisa kuruboshwe, wotanga kuti foso nekwamunguva unoda, uchasiyani waRevhi kumashure. Nokuti waRevhi zvawakanga varipo vanozotaurwa shoko rinotaura shoko enda verenga mutududu chatangira pana 5. Zvino Joshua akati kuvanhu, zvinatsei nokuti mangwana Jehovha achaita zvinhu zvinoshamisa pakati penyu. Titori ipapo pari kutotaurwa kunzi mangwana pachaitwa zvinoshamisa. Ndozvatiri kutaura zviya kuti basa rine mumwe nomumwe wedu panapa. Isu togona kuroona kuita togona kungofunga kuti hatangoyambukai. Inga ndine 20 years wani ndiri mupenyu. Uri kureva here kuti every year ndenge ndikoyambuka ndenge ndingori nebasa ndenge ndingori nebasa ko basa racho ndenge ndisandaroona nhasi. Asi zvinonzi Mwari vanoita zvinhu nenguva yavo. Kana yakwana nguva zvinhu zvinoitika. Asi nekufamba kunenge kuchiita makore ikoko nekuyambuka kwatinenge tichiita, iwe nepamweya wako unocherechedza wega kuti aiwa nguva yakwana, nokuti pamwoyo wako ndo panotaura napo Mwari. Haleluya. Mwari havatauri nemunzeve dzako, vanotaura nepamwoyo wako, asi vanotaura nepamwoyo wakachena. Saka iwe chenesa topari kunzi apa kana nekuti tichayambuka, garai mazvichenesa. Ndo pacho pekuti upenyu mufundisi vakapakaridza vakati aiwa, this is a period of time. Period of time that we're living in. There is quite a lot of verses in the Bible that talk about 7 days being the completion of time. The time by which that which is supposed to be done gets done, because that's when the time is right. Yes, we are talking about that same period of time. Now we're talking about 2 days or 3 days before they could cross the Jordan. Now we're talking about that period of time, the time that was deemed to be the target time for something good to happen to the children of Israel. Now we're talking about that period of time being defined by God. Mupenyu wedu, our lives, the lives that we're living, no matter how long they are, even if we are going to be living a life of 8 years and thinking ourselves blissfully old and all glorious and everything, we need to know that we are still within that 2-day period. Amen. Where we have to be preparing to make that crossover. Oh yes, today we have crossed. Oh yes, we've crossed into the new year. But there is another crossing that is high up there, that is in front of us, that we need to be more careful about. We're talking about that crossing into the kingdom of heaven. Hallelujah. Amen. That is the one that matters. This one is nothing. This one is nothing. It's just something that is there to give us an example of what it is that is coming. Hallelujah. Amen.
were talking about that other crossing. Sure. We were talking about that. The time that is allocated to our elders. We need to respect that. So I shall be very brief. Right, the one thing that I was going to touch upon is one where this scripture that we're going with, I think it's on chapter 4. God specifically says that when you cross this, when you go to the other side, I shall tell you the pathway to follow, the way to go. Why should I do that? Because you don't know where to go when you get to the other side, because you've never traveled this pathway before. Hallelujah. That is a strong scripture. Why do I say it's a strong scripture? Because that is a definitive promise by God. Hallelujah. That is the promise that is making in each and every one of us his life. He's saying that to us today, that now that you've crossed into the new year, now that you have got to the other side, right? There is something that I want you to just stand there. Listen carefully. As I give you the directions, as I tell you the pathway to follow, as I tell you how to walk. Now, the way to walk is a blessed thing to be told about